Akondowe. Mzukuru. Aseku, tu akondowe. Ndo tuko. Mzukuru ndo mtuko wangu. Chabata vabatu vechilongo, vabatu venalitali ndo ritsveketa ngepwele chikuti chamadzi kotongo waishona. Aiwa madzimba ako anangaliwa kutara mwanangu. Hanzi tsoka dzako dzatariswa kare nematare mzukuru. Wapenduka mukamba wadare. Hanzi wadzoka mukati medare. Chakwino, garapo pasi. Hanzi garapo pasi mzukuru. Wangato ibata munondo. Hanzi chimbo ibata mumaoko ako. Chakwino, motamanuka monse nepwele zako. Vana vako vatambanudze maoko. Chabata vabatu vechilongo, vabatu venalitali ndo ritsveketa ngepwele chikuti chamadzi kutokwa isoni. Hanzi ndiriomberei semaoko makadira sekuru. Muza mukoko vanokutaura navavo. Savhare maziso mzukuru neti. Kapise ngwani ben. Fisa ako eti yako. Chakwino. Wari kumutsogoro, wari kumanda, wari kutenda pamusoro pememberedzo pamusoro pematare. Hanzi vari mudzime rumakuva iri kutenda pamusoro pematare yenyu. Wapendukira chiani? Hanzi wadzoka kumatare, wadzoka kuzodii mzukuru? Wadzoka kuya kuzotenda. Kutenda chiani? Hanzi kuzotenda chii? Zvandakaitirwa zvandanga ndisingakwanisa kuti ndizvikwanisa. Ndizvo zvakazoitika kuti ndakabatsirwa pamusoro pemwana wangu nezvinhu zvandanga ndinazvo. Ari kupi? Hanzi mwana wako ari kupi? Uyu ari pana. Jani? Munyarazi. Munyarazi? Chakwino. Bureketa pe? Hanzi taura zvako. Ndauya kuzotendawo kuti zvinhu zvakandipambira nekuti mishonga yangu yanga isingakwanisi kubatika. Ndakaenda kunanga ndaimuona. Asi panapa zvakazoita kuti ndisvike chipatsiwo chipisiwo.
saka izvozvo tinozvitenda. Chabwino. Hanzi ndikuzvinzwa musoro. Ati chiani? Hanzi ndikutenda sekuru ndadzoka nemwana wangu ndibatsira kwamukandiita. Ndaizviona pagirazi zvinhu zvaiva zvekutenda zvikuru ndozvandazotenda kuno kumatare. Taona chiani pagirazi? Hanzi waiona chii pagirazi? Ngati isusu pakuti munhu achienda kun'anga taiona neariyo iyo. Saka maenda makageza mankwara mujene makageza mkaka wa mangoyi. Hanzi maenda kun'anga makageza mkaka wekazi. Kuti zisabatiwe bene. Hanzi kuti zisabatiwe kazvinhu zvenyu. Hanzi musekuru kuti aizvageza mkaka wekazi kuti zisabatiwe. Munyaradzi ari kupi? Hanzi munyaradzi ari kupi? Inondidziwa? Munyaradzi hanzi inondiziva here? Watekera wakuburizwa kubuda pano wakuburizwa chiani? Hanzi wawiswa kuno kumatare wawiswa uzedii. Angonzi handikwa wairapwa. Wairapwa chiani? Hanzi wairapwa chii? Handizivi. Chabwino. Rumizanyi? Urufara? Hanzi uri kufara here rumbidzai? Urufarira chiani? Hanzi uri kufarire chii? Ndikufarira kuti chekutanga kuti baba vangu vakazvipira kuunza zvinhu kuno. Chechipiri kufarira kuti hanzvadzi yangu Munya mutano haachairwari zvaaita. Ndozvandikufarira panguva. Ari kuramba kuti anga asiri mutenda? Hanzi ari kuramba munyaradzi kuti anga asiri murwere. Iye ari kuti haana chaiziva kauye saka asingokufara chimwana akadai. Zvimbairo zvembere chiramba kuduma. Nondo tonse. Achomberetesa. Asati apora bere mwana. Hanzi munyaradzi asati apora. Ndozvinzwa here baba? Ndikuona. Ari kufuna kupasiwa mankwara. Hanzi ndichafanira ndimupe mushonga. Wakabuda nemupfiti pano iyo? Hanzi wakauya neuroyi pano kamusukuriwe baba. Ukataiwa reka ndisarende. Hanzi wakati rega ndinozvisiya kuna sekuru kunza mukombe. Kungani kwakamuruka kwakatadza unosarenda mupfiti? Hanzi kungani kwakafamba ukanetadza unosiya uroyi hwako. Kwakawanda zvanga zvisingateke kutosiya. Muprofita akapotsa afira panyumba pako. Hanzi muprofita chayakauya mumba pako akapotsa afira ipapo. Waenda kunomutsvaga ndiye wanomudhinga? Hanzi ndowakaenda unomutsvaga muprofita iyi. Asasvika akanangara hari ana yakarowa mauruko. Hanzi asakasvika akatarisa hari iyo ndobva atiza paakangoiona. Munamanga? Hanzi ndiri kukunyepera here. Uri kuita chiani munyaradzi pamuzipa wako? Munyaradzi hanzi uri kunzwa chii panyama yako? Kungomusoro adzalangwe munge chingorowa kutosipa zvinhu. Ngona zvinhu tsiku. Umute kwawaigara waikuziva? Hanzi kumute musango mawaigara uri kuziva here. Wairara kupiwe paiwe poreketa? Hanzi wairara kupi? Waigara kupiwe? Ndichavo zvakawanda ndikanyanya kuziva. Ndiwo munyaradzi? Hanzi ndiwo munyaradzi. Ndiwapapa kuzvana? Hanzi wandokuwako kubereka. Zita lake ndiani? Frank. Anyoko wako uri kupiwe? Hanzi amai vako vari kupi? Ndiani anyoko wako? Magireni. Ndoseka namusi rugare. Hanzi ndoseka namusi rugare muzukuru. Frank? Frank baba. Tasekuru. Tasekuru. Ndiri kufuna atorewo zvakare njere mwana. Hanzi ndiri kuda zvakare kuti munyaradzi atorwe njere dzakare. Amunopenga ari panyumba pako zvakare. Apenga ari pamba pako. Unofuna? Hanzi unozvida here? Hai. Ndeni? Hanzi sei usingazvidi? Akakuza mashoko yapi warumbizai mwana uyu? Paakabwera uchimutsvaga uyu. Hauna kumunangana achibwera ega panyumba? Hanzi akakuudza kuti kudii munyaradzi? Hauna kumuona uya ege pamba? Ukamutsvaga mazuva mangani? Hanzi wakamutsvaga mazuva mangani munyaradzi? Abamba abwera nemakwara pano? Hanzi baba wake vakauya nemushonga pano. Unofanira kupangama? Hanzi unonzwa zvandiri kutaura rumbidzai. Akakuza achiyana aisvika panyumba. Hanzi munyaradzi akakuudza asvika pamba. Achibwera wabva kunomutsvaga abamba abwera nemakwara pano. Akakuza achiyana? Akakuudza kuti kudii?
Kangotiti pane zvandangoona but ndaisazvinzwisisa mutauro waita semunhu wekuti situation yanga ari panguva yacho, asi ndakazongoona nokuti pandakauya paya akazopomoka ndikamushaya, ndakazongoona angovapo pamba, angofuma aripo pamba. Wakapuwa makope ukarota uchidiridza ruwa. Anzopiwa hope ukarota uchidiridza ruwa. Uchidira manzi mazhinji mwanangu. Anzochidira mvura yakawanda. Uchimuka mangwana ona munyaradzi aripo panyumba. Andiko wakaona munyaradzi ari kuchimuka. Anyoko wako akauya kuhope. Anzi amai vako vakauya kuhope dzavo. Wakakuudza kuti uchini? Anzi vakakungotesa kuti kudini. Wakati kudini anyoko wako wachikupasa hope pamusoro pemutumbi uyu wakwera panyumba. Anzi amai vako vaudza hope dzekuti kudini pamusoro pemunyaradzi. Wakapuwa mapupo kana zviri nemaiwa uye mabhamba idzi. Anzi kana ndichikunyepera nditaurire. Wakati chani kuhope? Ndakarota pachita kunge paiva nekunge pangori nenzvimbo open space, papaita kunge dhora ivapo. Amai ndokubva vauya, but pavakasvika amaika vakasvika vachita kunge vari kuda kurwisa munyaradzi wekutanga. Ini kwakubva ndamira ndikatanga kuchema ndikati, kwamai kochiti su vana venyu. Amai ndokubva vazoti ndopakaita kunge vapatika amai vakati vana vangu kwakubva vaita kunge vativhurira goni riya kubva kwaita chaedza chakabva chabuda kwakuti vana vangu chipindai makadai. Saka ndakuda kutaura kuti asati apora mwana. Andosaka ndakutsanangurira kare kuti munyaradzi asati apora. Kune matare mujinda. Anzi kune matare ariko gazi rakadeuka risi gazi rake. Anzi ropa rakaparara risi ropa rake. Margaret mhepo yake iri kutenderera pamwana kutaura kwandiri kuita hana yake kurowa nemusoro. Anzi Margaret amai yake vari kutotenderera paari munyaradzi. Hana yake kurowa. Chenjera ungati wapora kapanga udzoka udasika chenje. Anzi ungati wapora upedzera wakutopenga futi. Utenda uri pa mpwero mfiti. Anzi mwero uri pamuzukuru wero. Zvakonzerwa nevabangu watora ropa risiri rako wakaisa kumana. Anzi zvikonzerwa nemubaba imi makauraya ropa risiri renyu izvozvo. Ungamuone semunga muntu mutano. Mubvunza kapanga norasika po. Anzi ungamuone ngemunhu ari right munyaradzi kuti umubvunze izvi zvandiwo zvasika asina zvezvaarikutaura. Kune mhemhere dzoenda kugezera paso manga mankwara tigezere mhepo yanyoko mukaka wakamwa. Anzi kune mhepo ida kugezwa tibvise mhepo iri paari munyaradzi mukaka wamai wakayamwa. Anyoko wakafa nekuda kwemankwara yakwe. Amai vake munyaradzi anzi vakafa nekuda kwemushonga. Hama dzake dziri kudziwa. Anzi hama dzake dzikutotambudzika zvekutozviziva. Unobvara ndikupangama? Unozvinzwa here baba zvandiri ungati uri kugadzirisa mwanangu ungaona kupora kwemwana kana kuti mwana wapora asi ndichiona asati apora ada kupasiwa makwara. Anzi ungaona apora mwana wako asazati apora ndira kuti umupa mushonga yekuti aite zvakanaka. Unobvara ndikupangama? Anzi unozvinzwa zvandotaura baba. Anzi ndiri kuzvinzwa sekuru. Unoona unoda kuporeka? Anzi ungaite zvaunoda kutaura here Frank? Achikumbira titandizeni kuti mwana achite chikumbiro ndichokuti tibatsire mwana aite zvakanaka. Pari zvino ana asvikiti? Anzi kwezvo zvavasiraiti nditaura kuti pasana rine manenge akoza kubwerera anzi kupapenga saka tokuti ngatitandize kuti asabwerere mambuyo tiende kutsogora. Adzese kuti mutibatsire kuitira kuti urwere huri paari upere sese tikone kurarama zvakanaka. Wesvita foja waya. Anzi aisvuta mbanje muzukuru wemunyaradzi. Mbanje anzi aidziwanza padiki padiki. Wesvita foja yaurungwe. Anzi aisvuta futi maEverest. Kubva kwera panyumba pako iwe. Rumbisani ndiwe? Kubva kwera panyumba pako wambo munangala achituta. Anzi kubva ari pamba pako wambomonera achiputa foja. Sikuputa foja. Uri kuona chiyani kuburikidza namusunungura akwera panyumba? Anzi uri kuona chidamupa mushonga yandakamupa kuuya kwaakaita pamba pako. Anzi chauri kuona. Ini ndiri kuona shanduko mustereki nokuti zvino kuti kunogeza anotonyatsauzviendera ega unogeza kumuti mugadheni anotoendawo tongonoitawo mabasa akungoitwawo nevamwe kana even vana vepamba pandogarawo anototambawo nevanawo zvakanakawo asi ungozotiwo dzimwe nguvawo ndopaanombotiowo nenguva dziri kure ndogotaurawo ega kana kungosekawo ega asi kutonzwisisa handiri musimunhu kuti ndakunyanya kutyira kana kuvhurukawo kana kusarawo nayewo ndege. Zvanginya nomudziva munyaradzi? Anzi munyaradzi zvanginya unomuziva here? Ndiani wako?
Alikubi? Alikubi? Murotari? Nzoka murotari. Wandisa kugara ndimota kumuona namborara kuneka muona pasi panze apa. Hasiri ari kuchane shama achikutekeza uchirara kudoni. Anzi asiri ari kuruwa neshamu ero uchienda mumasango kuti urare musango. Uchiri kumfuna ini kuti urapo chimurota? Anzi uchiri kuda ere kuti urambe uchirota chiwakini. Ngeji? Anzi sei usingari. Uchafuna kurota vantu wakafa? Anzi uchada kurota vanhu wakafa. Ndichadi. Abambo wako unowadziwa? Wariku? Awara. Wapesa kwaona rini? Ndakapesera kwaona kare. Kubi? Waona kwa mtoko kutara. Wamwena Mozambique kwake? Anzi wakamboenda kuMozambique kumusha kwenyu kwafreni. Akamboenda kutara njiri mwana mudiki. Kazodzoka akagara kwa mtoko. Chabwino. Zamararo wazobva wakaenda kuMozambique. Uri mutenda kumbe uri muntu chai? Anzi uri kurwara ere kana kuti uri munhu chaiye? Nomborwara. Chani chikufungira? Anzi chii chiri kufungaira? Makendo. Chabwino. Inodziwa? Anzi rinondiziva ere munyaradzi? Wakurusa panyumba icho wakaenda newe? Anzi vakutora vachiti vari kuenda newe kupi? Wati waimborapa. Wairapwa chani? Anzi wairapwa chii? Asisi ndo wazongotaura kuti usingaiti zvakanaka wairwara chii. Chabwino. Ndiani wako ari pedyo? Ari kuti posho? Asisi wangu vanoserana naye. Fukamai pamwangata? Fukamai pamberi pedare pari kufungaira. Mwanze? Nesi. Ambapo gara pansi? Abagara sasa. Sidireni. Apase bai shomani. Akondowe ndiwe munyarazi? Nera jani mtuko? Akondo? Lolo wa mafemba? Utai. Mzani barabasi? Mzani barabasi. Abango kunya? Frank. Ndakakulaura kudhara mwana ndikati ndiri mufiti. Ndakakutaurira kare Frank kuti inini ndiri muroi. Ndiri mufiti wafiti. Andiri muroi wavaroi. Karapansi? Gara upasi munyaradzi. Hola. Unoita zvakanaka emuzukuru. Vasangana neni mugangeni ungandibvunza? Anzi wakasangana neni musango ungandiuraye. Waita chani? Anzi uneregerere kundiuraye. Makandibatsira sei? Saka mwana ari mhiri muri kutaura mese? Ndikutaura. Rita akakufona Rita? Ndakafona ndakazotsvaga kuti titaure naye. Makatanga kutaura kuti chipa makatanga kutaura naye? Wakaita kuti kumbire bebe kuma. Ndimakakumbira? Iye akati chii? Haana kudaira. Haana kudaira? Ndokwamakangotaura chese? Ndipapo Rumbidza kutaura here mukoma? Mukoma. Hanzi chini mukoma? Mukoma ndakangotaura naye kuti pandakatanga ndikamuudza kuti mabasa aibatwa nababa. Iyewo zvinhu zvakazvionerawo zvaitwawo nababa. Ndikamuudza ndikationa baba akazviona akabatikana akati watata hora ndikakautera penero songa chiri nechekuitawo nababa ndomutauro wakaita. Hanzi handina chekuita nawo? Akati handisina nechekuita nababa vasiyana neupenyu hwavo.
panguva yacho pavanga vasati vaya nezvinhu paya ndandisinoone chekuita navo nokuti kana ndasingazoti vachaya nezvinhu vachadii ndasingazvizivi izvozvo. Saka pandakazonzwa kuti vauya nezvinhu ndokubva ndambomirawo kutaura navo futi ndichiona zvinoenda nekupi. Then munyandasa ndamuona anga apomoka. Saka pandakazoona munya auya ndakuona dzichita dzichidzokedzana njere dzake. Ndopandakavafonera zveshuwa baba. Mwoyo wangu wakasunungukawo plus necounselingwo ukataurawo nevamwe vachikutaurira kuti achivaregerera zvakadai. Ndo pandakazotangawo kutaura nababa. Rita ndikabva ndataurawo zvanguwo naye plus airamba achitoona zviri kungoitikawo. Ndichimutaura kuti mukomana anani. Saka baba wangu pandakazonzwa Rita kuti baba vambodi vambenge vataura naye. Sakawo kubva ipapo vasatiwo vataura vesewo. Asi ndinongovimba kuti achakwanisa kuvaregererawo zvandangosvikawo pakungovaregerera semunhu azvipirawo kuti akusiya nzira dzake. Ndakagara navo pasi baba ndikada kunzwisisawo zvimwe zvacho vaindudza kuti mwanangu kwakusiri kudawo kwangu handinofunga kuti zvichaenda neipapa undetiwo pamwe tichaitawo upenyu hwakanaka nemi vana vangu. Ndakangozokwanisawo kuzvitambirawo uye chinhu changozonyanya kundifadza nekundiyevenisawo mwoyo wangu ndechekuti ndikuona hanzvadzi yangu avawo munhu haadzokedzanawo. Saka ndangokwanisawo kuvaregererawo baba kana ivo vachingotaura sezvautaura nekuti mwanangu handichazviiti ndazvisiya. Saka ndinongoimbawo nekutiwo Rita kwaari angosvikawo pamatemzi ekuti akwanise kuregererawo baba kana masituations ari kuona chete zviri kumomerawo ikoko ndiroimbawo zvaakusunungukawo kwaariwo ikoko nokukwatiwo tesewo zvikuniko zvaakusununguka kana enda handisingateeri asi ndinokupurawo kuti ndakutoteverawo. Sapaze manenge atododore manenge oyo mangaise pansi mwashuti angani nguva yakaita zvakariva akatanga muna 2017 akatanga kurwara that is almost 6 tata kunosvika kuma 6 years ikokoko. Kana vachiri kurimba zvakatanga sei? Munzwiro wandakaita ini ndainge ndisiri kuna munyaradzi. Ndorimemba ndichifonerwa nevanhu vaigarisana navo kuti mhanya kuno uone zviri kuita hanzvadzi yako. Ini kwakubva ndatiita sei bva ndatoseka nomurume wangu kovanogutaita sei vakomana pamwe pane madrugs aatora kana kuti ari kadhakwa. Ndokubva ndafona zvikanzi ari kutobvisa hembe. Ndorimemba patime yacho ndakamhanya ndikashaiudza kuti kuchi aigara kupi vavo taingogara kunotono. Kwakubva ndamhanya kwaaigara kwacho ikoko zveshuwa ndichisvika vakavamuvharira mugedhi. Ndobva ndanzi nevakadzi vaivapo vaigarisana kuti achimbomirai apfekedzwa chihembe bvangopfekedzwa ndofunga chiskin tight chaakapfekedzwa zveshuwa navamwe varume vakambobatsiranawo svika ndikwanise kumuona. Ndopandakapinda asi pandakapinda achitaura naye airatidza kuti aitondiziva patime yacho zvisati zvaenderera. Akatoratidza kutondiziva but achivhunduka kuti ko chii chiri kuitika ndo zvandichiri kurangarira achiita zvoti patime yacho vision iyo handikangani zvakandirwadza achishamisika kuti chii. Ndopandikambata ruoko ndichienda naye kumba kwake kwaigara. Ndobva tasvika bva tanga kugara bva tanga kunge ada kuombera kunge adaita chivanhu kunge anombozvinzwisisa vanhu ndopavakauya ndopavakambotanga kunditi vakunipa maadvice kuti kwakati kana kuti hande naye kukiriniki hande chikwakati ndokutangirawo zvakaita iyoyo. pamaifamba muchienda ngatiti kana kumapostoro zvainzi chiiko kana kuti pamuprofita wawakatanga kuenda uchiri kurimemba here kuti akasi kubata dare rekuti pandakaenda pari pamuprofita bcause the next day takarara achingodaro handina kutorara musi wacho kutorimemba
pamwe pacho mbonongedzera kuti ona icho uyatipinda apo iye hamena zvaia mangwana acho ndobva taenda pane mumwe muprofita. Muprofita uyo akataura zvekuti hanzi pana zvakabiwa namunya here, hanzi pane zvakaba ndifana kudzofa, but indakazviya kuti munya abei nokuti handinomubvira ndakanzwa rekodhi yekuti aiba ndokutaura kwavakaita, but ndaisakwanisa kutaura nekuti anobvira kuti akabeka munhu wavo achidaro zvaiita izvozvo, but ndakatombozvifunga kuti handizvo nokuti aigona kuti ona icho yatipinde neapo achonge pane hwindo kunge pane pari kunyangira kuda kuti kupinda. Ndikati pamwe hanzvadzi yangu pane chakaba kunyangira kudai, but pakange pasina, takamboteedzera zvavaida, but hapana chakachinja panguva yacho. Hapana. Saka pawakazotanga kubata dare rekuti baba ndo vari kubata kuti vakabata ndepapi? Ndakazoona shamwari yangu ndobva anditi kuna sekuru bunza mukombe variko kwarusape uko kwamudemude ndo pandakaenda, but ipapo futi ndaitobatanidza nenyaya dzangu dzekuti ndandisiri kutoteverawo zvichingondinetsa kuti hazera rangu rino ndotadza kutevera nemhaka yei, ndo pandakaenda zvichitwa kwasekuru kwarusape uko. Ndichinge ndasvika ikoko ndopa vakatanga kundibatira, in fact zvaitova before zvababa zvaimbenge zvataurwa uye angasati atorwarawo, inyaya yekutoti vamwe vaifa babawo vaingoramba unyangwe tikasvika chingoti baba, saka inoti ava ndikazovarangarira pataima yakarwarani uyu mukomana uyu, ndopandakavarangaranga, but ndina sekuru uyo kwandakamboenda kwarusape pepe ndamborifiwa neshamwari yangu bhozi ndandatonetawo nayo, ndopandakazovafunga kuti sekuru namba dzavo ndandichiri zvangu nadzo, ndopandakavafunda ndikatanga kuchibata. Munya, kana uchiremember ungatange kuziva here kuti wakatanga kurwara sei? Hauzive asi uchiri kuremember here chawakapedzisira kuita usati watanga kurwara? Kupotedzana nemukadzi pamba urangarira kuti ndipukana nemukadzi pamba makusiyeni kudzamara mukadzi akuti andakurongedza mabhegi angu ndakuenda kudzamara mukadzi uya azonge achinda kuenda kwatetere kumba mukadzi yangu ndorangarira izvozvo last memory kuti unozoziva kuti ndozvo zvakapedzisira kuitika izvozvo ndaitukana nemukadzi makusiyeni, asi kubvawo papo hana kuzogoziva kuti vakafamba sei, kuti kana zvese zvekutaurwa kunzi ndairwara kana kuti kudii hapana, asi kezvino tinozozoona kuti vanofana ndatorwara nekuti munyama dzangu izvezvizvi hapana kushaya kuti ndakaita sei, gumbo iri kurwadza chest yangu inenge ichirwadza, asi ndechingoti ndikadai nomboona vanhu vanongouya kumeso kwangu kana mukoma wangu unonyanya kuuya, ende kana ukauya paipai noenda kudzwa zvimwe zvinhu, so pfungwa dzangu dzinobva dzaenda kure, ndosvika kuti kumboona kana ndichiita sendoda kutopinda mumvura. Dzimwe dzenguva chero ndakagara ipo panapa ndogona kuona seri ndikufamba ndichida kupinda mumvura, but handisi kuzoona ndichipinda mumvura. Handiti Sarze, wakamuradza here video yekutanga? Video yekutanga akaiona. Wakaiona? Video yandakakuratidza ndakaiona. Wakanzona upenyu hwako chaiwo chaiwo? Ndakazoona kuti panga zvisina kumira zvakanaka. Handiti ndakazoona zvisina kumira zvakanaka, even kana mhuri yangu yakabva yatoenda nanditori nemhuri. Mangwani wana wangani? Vane 3. Saka wakaenda nemudzimai? Wakaenda nemukadzi. Handiti aiwa sekuru handiwanzi hande kwasekuru vari kukurapa, saka zvichemo zvako zvese unoita nesekuru, saka wauya kuno kana uchitarisa vhidhiyo yako iyoyi zvawakanga uri nepauri pazuva ranhasi nezvauri kuda mukati meupenyu hwako, munhu wacho wakatarisana naye, saka hapana chinorapa, ungochema kuna sekuru. Sekuru unaipa makandibvisa, unaipa ndii nyara dzinakala kuno, nyara dzangu dzitarise nasekuru. unonzwa kwasvika pane imwe nzvimbo ana inorova kana kunzwa ngeshure kune muntu ari kutevera uchifamba
hanzi ukasva pane imwe nzvimbo unonzi vana yekwechirova kana unzi vamwe kumashure kwavo kune munhu ari kukutevera kapanga chiyo inotozinzwa ndatikapanga kunyepa hanzi pamwe ndiri kukunyepera shuwa iyo zvinofanira kuti zvitopera nautauri zako zhinji dzinoperera wasvika mumvura hanzi dare rako rinopera muzukuru nyaya dzako dzinoperera wasvika mumvura hanzi nyaya yako inopera kana wasvika mumvura ukaona mvura iwo wotabengena hanzi kana wandatarisana nemvura wobva wabengenuka kuti ndiri kupi ndizvo tikufambirana ndizvo hanzi tiri kufambidzana dzimwe dzangofanira kuti ubva pamba kuchifamba chingoenda patozosvika ndagara pamvura zvaizvezvi kuti kana kusvika zuro ndakatozoteerwa nasisi patonda ndakagara pane mvura uko saka handisi kuziva kuti munondibatsira kuti chiperesesa arikumbira kubatsirwa sekupere bambo wako ndiye chakusunungura hanzi baba wako ndivachakusunungura baba vako kuberi iyo mwana wangu kukwera pano aiwa iro sindikagadzira kuti hanzi uchakukwera pano izvi sindikagadzira kare zvimwe zvacho uchakwera wega hanzi zvimwe zvacho uchazoya futi zvakare wega pano uchirapiwa peno hanzi uchirapiwa pano padare wamba hanzi wazvinzwa chakuita saka baba Frank muriva kuti chii kumhuri yenyu ndimauza kwamakabva nako kumhuri yenyu ndima vavarera vakakura nezvamakasangana nazvo pazuva ranhasi muda kuvati chii munyaya dzino warata pazuva ranhasi ndinokumbira kuti pane zvakaitirwa kuvana vangu kuti tive kumirirana nekubata ngatiregererana nini zvinhu zvese ndakawedza pano ndikakusiwa zvikaparadzwa kuda kuti munhu achadzokereko ndakutokumbira kuna sekuru kuti andibatsire kuti kana pane vamwe vandakambopinda navo kuti vasazonditiko zviye ndotoda kuti moyo usadzoke futi iko tingoita zvekuti vamwe wako waibata nawo mabasa emfiti hanzi vamwe wako muzukuru wayo waibata nawo mabasa euroi hanzi wangu sekuru zvakundigadzirire ndoda kuti vana vangu vandiregererewo nyara dzakaita zvakanaka ndikumbira kuti asekuru atipo mushonga kuti ndikuenda nekumushamba ndi mazambiki hanzi mozambiki funa kuenda naye hanzi uda kuenda namunyara dzemozambiki kukumbira handizivi kuti zvinoita zvokukumbira sekuru chabwinobhoreketa hanzi taura hako zvauda kutaura sando pane shuwiro yakuti vana vandirekerera akusvika chikupunza hanzi vanosvika chikurova vana asvika chikupunza chikurova hanzi ambosvika chikurova vana vako ndopati kuti asekuru atitandize kuti mweya mutima ucha wokupesana wokuti batani atichani hanzi ndinokuti tibatane kuti tipondane ndoti muise mweya kuti tibatane nemhuri yangu yokufuna hanzi ndozvauri kuda muzukuru Frank upana rita pamusoro kutauzana ava tichakumbira kuna sekuru kuti tisvike nekunzwanana tichakumbira sekuru kuti tisvike pakunzwanana narita tibatsirewo zvakare Frank asekuru wanangara walona hanzi kundiona here Frank rufuna riponesa hanzi kuda kubatsirwa kupona ubva watemere wanyora uri kunzwa chiyani chinoda kuita mabasa ako emfiti hanzi kubva pawakatemerwa nyora kunzwa sei kana uchida kuita mabasa ako euroi hope uri kudzinangara hanzi hope uri kunyatsozvibata zvakanaka chiri kuitika chiyani hanzi chii chiri kuitika zvauri nerimwe ndauri kunzvenga pane zvimwe zvauri kunzvenga zviri kuitika sezvapereresa kuitika sazvaperesa taura wega hanzi taura wega zvekupera pawa nekuti ndinopera pawa ndisina simba hanzi handisina simba repabonde sekuru vakuru vakudhara vaigadzira mariwa kugadzira upenyu hanzi vakuru vakare muzukuru vaigadzira mariwa avo kugadzira upenyu kuti uite zvakanaka riwa rako ndakadonedza kudhara hanzi riwa rako ndakadonedza kare Frank choro kaita basa emfiti uri kupwetekewa uri kuenda kumambe hanzi kana ukaita mabasa euroi uri kufa uri kuenda kumakuva unomvara ndiupa mama hanzi unonzwa zvandotaura asi handisiri ndienda kuendesa kumfiti hanzi asi handisiri ndienda kuendesa uroi handisiri ndienda kuendesa kumanda hanzi handisiri ndienda kuendesa kumakuva
iro rakwa uri nyora dzandaka tambura kudara hanzi zvakwa uri nyora ndikakutemera kare hamba rumbizanyi wati chani wakukarira mbere kope hanzi rumbidzai wauda kuti ubate mwana mumaoko hombarume yako yaiuruka ichiuruka asi pari zvino kubva wasununguriwa yakukwera panyumba waya hanzi murume wakaifamba chaizvo achida kune mamwe madzimai kana hamene zvaaita asi hanzi zvinozvikanja nekugara kwaakuita neupamba padhuze akugara mazuva akufamba chikuiti ugeza pe mazuva akumwedzi akufamba zvakanaka borekendera nema hanzi sanitaure zvomune panyatsotaura chokwadi aufana kugeza katatu unofana kugeza mazuva akakwana hanzi unofana kuti ugeze mazuva akanyatsokwana uchada kupasiwa mamwe mankwara hanzi uchapiwa mumwe mushonga unofana ndopa mamwe hanzi ndozvotaura munenge maboreketo hanzi mungaite zvinhu zvokuda kubvunza ndanchida kuti pamusoro pesekuru ndandauyawo kane nezvamaitaura zvamunyaradzisa makati ndigoya nazvo mugozozvikumbirira chiani mbatya dzake dzaaipfeka dziya painga achirwara zimwe zakasara mukamweni dzimwe dzakasara musango zvakasara ndozamukamunangara achibwera nadzo panyumba idzi ndozamukamutambira achiuya nadzo pambarezi urutsa matsokorayo mwanangu fake nombizo fake kumberi ndida kuti uri zunzo chiurowa pakati iwe furende nemankwara apo kuwira pansi kwete furenge ngafuka zunza sero ngabade sero ngaruwe pakati nepakati pano chabwino faka pansi faka nombiso zonse momo kutulira momo pena tora mankwara mchinda lemene kadudutsa faka pose tetadenderezo faka pakati chabwino ngabai nemwakadoka maunya kwere ngabai koko mwana ngabure mzani ngakadiwo mcheto rumizanga ngabure pejo zvimbairo zvembere chiramba kudo pata chapata wapato chirombo wapato inalitani kusekeda ndikore chipindi chamazi dewawadira mukombe chabwino paseri nhondo izuma rinoerera ndinosuma kwamuri mondoro dzinoera mondoro dzenyika ndimi makaruyetsenza mukanganyamandi mukerematemachinda warikanda warizvidza varozvivera moyo samuraka yamwanyika vene venyika yeZimbabwe idetomora ndinosuma ndikasina mapapu mokuye mukono kwenzira kavike mabopo anya mukombe chiramba wapfunya mutamba chiramba bope sunungura kundudze vatema asina mhaka wanga asunungurwe vehondowe riva mbei vari matonjeni riva mbei vari musiyatunya uritakaidze kumangize chikapakapa ivarozvi ndimunoridetemba kumhondoro dzemadzimbabwe vana ndehanda nakaguri mbondoro huru dzenyika ino tipewo gwara mambo gwara madzitateguru sunungurai varanda chiramba dzimuri dzipikwa nehanda chiramba misodzi pamatama sekutambura kwaita vekare nedziwa vaenda pasi pemuchakata pasi pemufumira
vainokumbira kudya kana kunwa vainogona vane chaminyuka shumba chokumanzi modzvovera mato kuri sume kune vari pasi kuti aiwara uyanashawa mori netembera kuna nakakova njiso dzinoera dzigona kutsvaira marara vasikana vemvura varovebembera madzimbabwe vari chirorodziva vari kunangwa kache vanorisuma vari mubako rekariva ndevekaburi voritegaidza moudzanana namukwe varumba zousamanyanga kapirika musacha vakarova mvura vakati vatorwa pindai chirera nherera aya masuma tinosuma kumadziva geza mwayana takafa geza dzimuri dzipikwa geza nhoroondo yana takafa ngaibvudziwe pamutumbi wevacheche ndiyo wotekoti anda kundosuma kumadziva sunungura ndudzi mupenyu asina makara konzerwa neanorarama anoona zuva iro ndariramba makarivamba mukarisuma mudziminera mukati kwete vaitambura kare vaenda pasi pomuwacha pasi pomubvumira vainokumbira kudya kana pasi pomuonde vainokumbira kumwayo wavainorarama idzi ibwere mudzichengeta mondoro dzohondowe haya masuma andinosuma kwamuri vananyatsimba mutoto haya madetombo andinosuma kwamuri vari pasi vana svembere chiramba kudomo mori vamba mudziminera vapata chapata vapati vechilongo vapati venalitali ndoriteketa ndopwere chikuti kwamatsiko topaisvanu vomurutsa moripesva murusero munyara dzako nekuverenga nhano yeupenyu nhano yaakasikwa namusingavisi chiramba rabatika nemupenyu chiramba rinoita mhemeredzo iro ndariramba ndini kasina mapapo mhofu yemukono bhonya mukombe moritegaidza vari kumadziva moritegaidza vari kumatonjeni morisuma muri pamwe sezvo zvikomo zvikuru zvinotambidzana mute chapata vapati vechilongo vapati venalitani tokwaisvona kasikira mwanga tofanisiwa pambo igari pasi Gareni pasi. Tandara makumbo nyaradzi. haumuruke naye kunyumba kwako Anza uende naye kuMozambique mwana. Uri kufuna dachani kunyumba kwako ufuna kwenda? Anza wanomuita sika na uchingoenda naye kuMozambique. Ndiye mchakasara mbozi? Anza ndiye mwana wako mune chete mukomana asara. Uri kufuna nonangala ngomo panyumba? Anza uda kunoona mombe remnyaradzi kuMozambique. Hausi kufuna? Anza usubuda. Kurambira chani? Anza kurambirei. Abamba uri kufuna kwamba nawe kuMozambique? Anza baba wako ari kutoda kuenda nawe kuMozambique. Unoona mudzi wako wakagadzirwa nabambo? Anza unoona mushawo wakavakwa nababa vako. Kurambira chani kwenda? Anza warambirei kuenda ikoko. Ndambogara kuno. Uri kufuna chani? Anza kunokuda kuita sei? Ndikugara nawo. Kurambira chani? Anza kurambirei kugara navo. Iwo aitombodirwarisa kudaro saka ndikangoenda ikoko Ndakuudza ndakurwarisa ndiani? Anza akuudza kuti baba wako ndiye wakakurwarisa ndiani? Ndakudziziva blazi sisi wakanotaurira blazi izvi. Abambo ndibambo mwanangu. Anzi baba ndibaba muzukuru kunyaradza. Upenyu hwaitsvaga kugadzira kuti nemi murarame. Anzi upenyu hwaitsvaga wangori kugadzira kuti nemi murarame. Asi kwakakanganisika mhiko mwanangu. Asi anzi mhiko dzakatadzika. Handifune uzonde bambo. Anzi handidi kuti uvenge baba. Wazvariwa patsva peno. Anzi mazvarwa patsva vasukuru. Unonzwa munyaradzi? Anzi unonzwa munyaradzi. Bambo ni bambo unomfana ndikupangama? Anzi baba ndibaba unonzwa zvandotaura. Ngenya ari kufuna kuti unangare nkoma dziripo panyumba. Anzi sei ari kudayo kuti muende mese kuti unoona mombe dziri pamo. Pfuma yako peno. Iwe kuti sezvo ndopfuma yako. Mukadzi uri kuziva kuti ari kupi? Anzi mukadzi wako uri kuziva kuti ari kupi. Uyafuna mukadzi kumbe uchafuna iye? Anzi uchada kuroora mukadzi rega kuti uchada iyeye. Ndoda yese. Chabwino uchamona achibwera asi unogara panyumba nabambo. Anzi uchamona achiuya asi unogara pamba nababa. Wamfana ndikupangama? Achafara peno? Anzi mudzimai wako achafara Kunzva kuti wamuntu tsvikiti. Anzi mudzwa kuti wamunhu ari right. Zvemene mukhalanga wako yatoti iwo pamwe uri mupafa.
hanzi zvese mukadzi wakaureti pamwe uri mbavha hauna mushando waishanda mwanangu waingovhima nekunotsvaga kuti mhuri irarame hanzi hauna mushando waishanda waingovhima uchingobata apo nepapo kuti mhuri yavo igare zvakanaka asi mukadzi akafungidzira kuti pamwe wakaba wewo ndosanga wakurasika njere hanzi mukadzi wako ndopakafungidzira kuti pamwe wakabandisa wangu saka waona akakasira kuuruka hanzi sakakasira kuita ndapota mupwere munyaradzi unomufanira kupangamo hanzi ndapota muzikunyaradzi kundozva ndikutaura bambo ndibambo andifune wasonde hanzi baba wako ndibaba wako usavavengi hausi kuenda naye Mozambique hanzi hausi kuenda navo kumozambique ndichafuna mwedzi miviri kapanga mutatu hanzi ndichada kuti mwedzi miviri kana mutatu chipasuwa mankwara chibwera pano chipasuwa mankwara hanzi uchiuya pano chibva kushonga kusvika kuti tsvikiti kusvika wanyatsokusimba zvega zvichakudza peno kuti enda kunyumba kuna baba hanzi zvega zvichazokudza tichienda kumozambique kuna baba musha wakakona bambo ndiwako usanganisana wakamutoko hanzi musha wese wemozambique ndokwamutoko wakavakwa nababa vamwe ndewavo wakurima munda usiri wako hanzi vamwe vari kutorima minda isiri yavo asiwe musha wako uripo asi hanzi musha yako iyoyi ya ari afanzira kufa baba hanzi baba wako amunhu akura ana tambo upenyu huru hanzi haana nguva refu ari mupenyu asiripo upenyu ndakugadzirira iwe mwanangu hanzi upenyu huripo ndagadzirira iwe munyaradzi ndinokufananidza semuntu apwetekawo manda ndinokufananidza nemunhu adzoka kumakuva wangu wakatekedzwa kare mwanangu hanzi wangu wakaurayiwa kare munyaradzi asireka kuzvonda bambo hanzi chireka ukamuzvonda chakudzosera utenda iwe hanzi ukavavenga kwako ndichadzosera urwere urwu asandikudaro mwanangu chiripo ndakurera chine musakasaka chinozvinzvira hanzi akwanise kudaro chiripo ndakutaurira vazukuru chiti musakasaka chinozvinzwira unonzwa iwe rumbisani hanzi rumbidzai vari kuzvinzwa bambo ndibambo mwanangu hanzi baba ndibaba wamva igazi rako peni chero kamuraya hauna ngozi hanzi ropa rako kana ukamuraya hauna ngozi asi watadzira nyadenga asi hanzi mwanungu watadzira mwana mfiti ndakaparadza kutara hanzi uroyi ndakakuuraya usacha wamva bambo hanzi baba chiregai kutya zvenyu chauri kutya peni ndakuona kuti harayo hanzi chauri kutya kare ndakuona kare uri kufuna kukumbira kuti sekuru ndiri kufuna mangwara ekuti mukasvika kunyumba kwangu vamfiti vangu vandaishanda navo vasakwere panyumba sanditore sandizvo uri kuchemera kumushongo wekuti varoyi vandairoya navo vasadzokere zvakare kumba ndomushongo uri kuchemera ndamanga hanzi ndiri kunyepera ndaona kudhara mwanangu hanzi ndazviona kare mwana andisi kukupasa vantu wenyu hanzi asi mwana wako munyaradzi handisi kukupa parizvi uchaona zakwera ega undade hanzi iwe uchaona achauya ega kumozambiki ikoko wangana ndopangamo ndikufuna agarire muno muzimbabwe hanzi ndinoti agare matare kachana anoshupa nokuti handiko ikoko ndakakumbirirwa kundzime madzimba okupera hanzi matare ekuru anonetsa muzukuru dare rangu ndiri muno muzimbabwe saka kwana ndakakupweteka kuti ubwera pano handisa ndakakudedza kuti uya kuno baba ndakada kupweteka neshangu ndakaita kutorova neshangu chaiyo kuti uye dai pasina makwara vaibwera pano hanzi dai pasina mushonga yangu wangu usingauye pano wakatoudzwa nehari yako kuti usaende kundaparara hanzi hari yako yakatokuudza kuti saka wakatora mwaka usina kubwera pano handisa watora nguva usina kudzoka pano watata nyaradzi atachinji anobhoreketa naye hanzi munyaradzi handina zvakawanda zvandotaura naye ndofuna kutaura nekaranga hanzi ndoda kutaura neweyo rumbidzani rumbidzai newe friend hanzi ndiro friend muwerenge nhano mushandise mankwara ndichakupasai hanzi ndoda kuti mushandise mishonga yandichakupai mukwere aite bwino bwino hanzi munyaradzi aite zvakanaka asati apora peni hanzi asati apora ngaone sekunge apora asichenjerana unozopisira nzodzi yake munyumba chamo hanzi mungaite kunge maona unge apora muchinji anozopisira anogona kuzopisira nzodzi yake asi avari kuuruka ndereka ndereka asi hanzi ari kupora zvake mbichana mbichana ndichakupasa mankwara achatemerewa nyora hanzi ndichakupai mishonga yamuchakutemerai zhwankinyi anobwera pa zhwankinyi ndiye anomuchaira kudai hanzi zhwankinyi mukoma wake ndianenge achimumhanyisa mhanyisa kuti achiri kuramba achikupa hana kurova nemusoro ndiachikuramba chimurwarisavo kuti hana rinoita seradzikama zvinonazophenduka handizvoita kunge zvikudzikama zvinonazodzoka zvinoda kuti vagochemedze rukombe ranogarira nekoko hanzi zvinoda kuti zvigadzirwe muchiti sezviparari mabva chabwino unoda kubhoreketa pena zvaite zvekutaura ndechekubvunzira achikubvunza ndicho zvokuti vapigadziriwo kuti patendawo kusadzoke kuti aizvo zvavataura taratara kugadzirira reka bhorekete pena amuna zvimwe zvamuda kubvunza zvavasina kutaura zvamuda kuziva nezvekuti mwana wangu ndisarambe akangosunga chete zvataurwa kuti ari kwatosunungurwa kanyaradzi atozvinzwa kuti anziregerera baba wavo hapana here zvimwe zvakuti apa seko pane pakati pasina kubata anozofamba sei zvoda kuda kubai hove
Apa kuita mushando kuwaka, kukuona kuwaka nyumba za watu. Hanzi lapo auta basa rekuvaka ndikuona kuvaka dzimba dzevanhu. Basira chiyani kubaya hori. Ucharombera futi kuwaka? Hanzi ucharombera futi kuvaka sezvamwakaita pahori. Amara kunyepera kase kuita zvekuwaka. Zveta zvekuwaka. Ramudapeta. Hanzi rangu dare ndapedza nemi wasi. Kupaswa mankwara yenyu. Hanzi murupiwa mushonga yenyu. Rumbisai ndo wakabona pano nesiliveri yakasara yemukango wadare. Hanzi rumbisai ndo wakapedzera pane mari yanga yasara idare. Wakasara sana? Hanzi wakasara 100. Ndikuifuna pano pasina mazuva mawiri. Hanzi zvikuida pasina mazuva maviri. Wamva? Ngoya nayo. Ndichipisa mankwara yenyu, mamwe mankwara ndichanopisira kumanda kwakawigwa mutupi yakasiyana siyana. Hanzi ndichipisa mushonga yenyu imwe ndichanoipisira kumakuva kwakavigwa mutupi yakasiyana siyana. Kuitira mhemberedzo igone kuenda kumufiti. Hanzi kuitira mhepo idzodzo dziende kumurwi. Munyaradzi anofuna kana nevarungu chaivo nenzeve tsvuka. Hanzi munyaradzi andorota akatorara nevarungu chaivo vanenzeve tsvuka. Achishandisiwa pena. Hanzi anoitoshandisiwa. Chero mukadzi akagara naye panyumba aiwa zvanga zvichasunga. Hanzi chero mukadzi daenda naye pamba zvaitonetsa. Anorwisana nevantu venzeve nhema kuhope kazhinji. Hanzi anorwisana nevanhu venzeve nhema varove vakuru kuhope dzake. Kwete peno. Ndarawa ndikati anonetsana nevantu venzeve tsvuku. Hanzi anonetsana nevarungu venzeve tsvuku. Vanogwera kuhope kwake. Vanouya kuhope kwake. Chipo chiri paari chouvhima amwe chamusunungura. Hanzi chipo chiri paari chouvhima ndichamugadzirira. Mazambiki unokuziva munyaradzi? Hanzi Mozambique unokuziva munyaradzi. Malawi unokuziva? Ndokuziva. Wakaenda kupi Malawi? Ndaenda kwana Sikuru kukangonya kuvhila. Nabamba wako? Ndokuziva. Ndaenda nababa wako. Ndikusunungura pena chakupasa mankwara. Hanzi ndokubatsira munyaradzi chakupa mushonga. Uvhime choupenyu chisina mankwara empiti. Hanzi uvhime chinebatika isina mushonga yeuroi. Denda rekurasika kwenjera mwana wangu ndakaita mabvudzi rokare. Wairasika mupengo? Hanzi urwere hwekurasika njere hwekupenga ndakapedza kare. Waitopenga uchimhanya nemusango. Unoziva pena? Hanzi unozviziva. Ukaona chani? Hanzi ukaona chii? Ndine zvinhu zvandakaratidzwa nasisi yavo. Mberi kuda kupangama? Hanzi munoita chimwe chekubvunza. Kuti chana baba? Hanzi ruti kudi Frank baba. Uri kufuna mankwara ekuti uwake ndarama ikwere? Hanzi uri kuda mushonga yekuti basa rako rekuvaka riendere mberi. Uri kufuna mukadzi mumwe? Hanzi uri kuda mukadzi mumwe. Auche pena mujaka wakaita Margaret? Hanzi auzimuuraya wakaita Margaret. Ina ndisi kukupasa mankwara mwanangu. Hanzi handisi kukupa mushonga. Asichona mukadzi achabwera. Hanzi asichona mukadzi wako achauya. Anoenda musana wenze ucha. Anoenda kuchechi. Uchava muntu chaiye. Hanzi uchaita munhu akanaka. Wamva? Nyora pansi. Hanzi undinyorere pasi. Uri kupangama? Zvingaite chimwe chekutaura. Ndataura kuti mchinda wasikwenda naye kunyumba. Handataura kuti uya usikuenda naye kuMozambique. Rekani kumupambidzira mankwara yake. Handina kuti ndimupamidze mishonga yake. Chabwino. Zvakanaka yase.